Kana iwe wadzimera, madhongi achamera nyanga. Iwe kana madhongi wese anoti ZANU PF ichatonga kusvika madhongi amera nyanga, kana iwe watanga wamera nyanga, kana munhu akambotsvikidza muswe unenge weshindi, ndo pauchazoona kuti zvokwadi dhongi rinomera nyanga. Kana izvo zvisina kumboitika, izvo zvisina kuona yenyu miso nenyanga dzenyu, hakuna dhongi rinobuda nyanga. Ende muchapabva musida musingadi, kana nguva yaMwari yakwana. Iriko nguva yaMwari. We were counting manje manje nevakomana vandava ndinawo, tichiverenga magenerals akafa panguva pfupi pfupi kusvika kuma40 something, musina kumboita hondo munyika munomu. Takakuudzai kuti muchaurawa nemosquito, varume. Pfuti munadzo, makatenderedzwa makadai, but vamwe vakafa uko vachishayiwa kana paraseti chaiyo, vachishaya kana chii muchipatara chezvinhu zvamunodai kumamira. So imi munorwadza, imi varume, imi munoda kutungamira nyika iyi zvakambodai. Wai mune mwoyo yakashata? Vana vaSanyatwe, makashata mukadai. Wai varume imimi hamugoni kufungawo zvavanhu zvavanongochema vachidai everyday? Vanongochema, hamubogoni kugara pasi here varume, mukati, "Varume, but why takashata?" Mbozvibvunzai, kwete kuvhima vanhu mani. Zvamuri kuita izvi, musavhima vanhu. Kulliant TV. Atibatike zvechopu chopu. Mangwanani, masikati, tapakati nepakati pazvo. Makadii maZimbabweans? Tinobvunzawo mufaro kuna Kulliant, Comrade Kulliant and crew. Makadini? Kuri sei kubasa kwenyu kustudio? Tinofara. Pakaipa. Unoziva pane paunombotiwo, "Ha, but ava baba ava havangadaiwo, havangadai." But ukazonzwa history dzacho dzoramba dzichingouya, unobva waona kuti wakoma, saka tiri kumboindepi, tichibvepi, ende tinoda kundodii kwatiri kuenda, tichiindireiko? Haa haa, zvimwe zvacho hazvizoiti, zvimwe zvacho hazvibudi avo mani. Musadaro nyika yenyu, musadaro nyika yenyu. Zviri pachena kuti baba vakagara pachigaro iko zvinezvi, ha, ukaona munhu wavanoswededza padhuze, wotoziva kuti ndisatani chaiye chaiye, because kana zvizvo zviri kuitwa navaSanyatwe izvo, ipapapa kureva kuti kana mastadium aya haachatovakwi, because kana if he is such a corrupt someone, zvezvi zvokungopenga penga, zvokuda kungopenga zvisina nebasa, nanhasi hapana chati chaitwa. Uyu wakanga akagarapo, uyu wakanga aiswa nababa ivavava, kureva kuti she is a bully. Naiyewo haana kana nezvaainazvo iyoya musikana anonzi Kirsty Coventry uya, because hapana. Saka kureva kuti baba ava havana chavanobata mumaoko avo chitsvene, hapana munhu wavanotamba naye mutsvene, ende hapana chavanobata ivo chinobuda, because havabati zvitsvene. Ah, kana Mwari wakanga asingazodzi vane maoko akasviba, vafundisi vedu naivo vari muno muimbwende dzega dzega idzi, vafundisi marara ega ega. Musaona sekutoti ndiri kutuka vanhu vaMwari. Hamusi vanhu vaMwari, muri marara evafundisi, ngoko dzavanhu. Ndakutsamwirai zvisingaiti. Ndimune muri busy kuzodza vanhu ava, imi muchiti makavingwa ikoko, munongoturika pamusoro maoko musina kumbobvunza Mwari kuti zvinoita here, because vane pairambirwa naMwari. Vamwe vairambirwa naMwari kunzi handikuzodzi kuti utonge vanhu because mavoko ako akazara ropa. Bhaibheri raidaro, Bhaibheri rinongodaro nanhasi. Nanhasi Bhaibheri rinoramba mavoko ane ropa, haabati chinobuda. Mavoko ane ropa haana ropafadzo, mavoko ane ropa haana komborero. Hapana chinobudamo munyika yedu, kana kuti munyika menyu, kana kuti mune zvamunoita, hapana. Because tarisa uone kuti chese wese munhu wavari kutamba nawo baba, wese wavasodedza padhuze, ukanzwa history yake inenge ichingova yakangoshata. Hondi makatuma musoja uyu kundotendekera vanhu, kuti zvokufugamira vanhu vasina pfuti, achifugamira vanhu kuvapfura. Ndozvaakanga atirenerwa. Wakamusoja anotirenerwa kupfura munhu ane pfuti. Musarya zvevapfupi nokureba vakomana. Musadaro. Kupfura vanhu izvozvi kune vanhu vakafa vaya. Hamuna kana kumboinvestigata. Why mukati medu umu inonyatsoona kuti kana why ami iyi ine vanhu vakakwasharara zvakadai so? Why imi varume ndosaka muchipedza kuurawa manimi? We were counting manje manje nevakomana vandava ndinawo tichiverenga magenerals akafa panguva pfupi pfupi kusvika kuma40 something musina kumboita hondo munyika munomu. Takakuudzai kuti muchaurawa nemosquito varume, pfuti munadzo makatenderedzwa makadai, but vamwe vakafa uko vachishayiwa kana paraseti chaiyo, vachishaya kana chii muchipatara chezvinhu zvamunodai kumamira. So imi munorwadza imi varume, imi munoda kutungamira nyika iyi zvakambodai. Why mune mwoyo yakashata? Vana vasanyatwe makashata mukadai. Why varume imimi hamugoni kufungawo zvavanhu zvavanongochema vachidai everyday? Vanongochema, hamubogoniwo kugara pasi here varume mukati varume, but why takashata? Mbozvibvunzai, kwete kuvhima vanhu mani. Zvamuri kuita izvi, musavhima vanhu, musavhima vanhu. Bvunzai kuti why huku ichichema mukati muchirugumu. Huku dzachema dzikadaro sei? Hadzigoni kurumana murima huku. Kana uri baba vanofunga, ukanzwa huku dziri muchirugu, huku haioni usiku, but ukanzwa zoti kwekwekwe, pane chirimo chiri kudziruma, nokuti idzo hadzirumani usiku, hadzioni. Why vana vachichema kudai? Why vana vachichema zvakadai? Ah, vakomana, musadaro vakomana. Mwari ari kumusoro kudenga une mhinduro dzaanopa nenzira nemapiro ake. Hazvina kunaka mhani kuti kana muri makambotungamirira zvigaro zvinotyisa so, munozongomanya munyika menyu mukakwidza mukadzika. Hamuoni example yana Muzembi? Hazvimboregi kuitika kwamuri izvi. Munofunga zvokona kuitika kwamuri nokuti makaita seimi? Imi makapusa varume imi, hamuoni, njere dzenyu hadzigoni kupinza. Hapana chisingaitiki kwamuri pazvinhu zvese zviri kuitika izvi, and you are setting examples to yourself. Muri kuzvikanga nemafuta enyu senguruve, because the way yamuri kuita nayo vamwe vakambenge vakagara pazvigaro zvakafanana nezvamunazvo, ndo zvamuchangoitwa wemi. But isu tinorwadziwa kuti tinosvika rini tisina vana baba vanozotidzidzisa, vatinozoita chinowana varivo vana chipanga mazano sezvinoitwa dzimwe nyika. Hamutoriwo maexamples kunana semunhu Njoma, vakanga vachingorarama munyika yavo zvakanaka naka. Hamutori maexamples kunana Mbeki, munombomunzwa kuti wazonzi wasungwa, waitwa sei? Hamuna kuonawo muenzaniso, hamuoni muenzaniso kunana Zuma, vanoswera vachingosvorerwa nevana vadiki mupariamendi. Zvigaro zvamuinazvo hazviite kuti kana nesu titaure patiri kudai tiri vana mijibha. Imi munoti kukuisaiko kwatakaita muchigara pazvigaro ipapapo, takakutorai kuti you are so superior zvokusvika pakungouraya vanhu. Ha, imi imi inhema dzenyu mani, imi munonyepa imi. Hakuna Mwari wakadaro mani imi varume imi. Tingakugadzikirei pazvigaro ipapapo isi chiti takabva tiri kuhondo tese, chiita hondo yataita tese tichipedza, kwakuzongokuisaipo kuchiitai basa rokutiuraya? Munonyepa imi, munonyepa. Izvo zvamakatorya zvakakwana, izvo vamakauraya vakakwana. Sambofa makambozama zvenyu kana kuda zvenyu zvamuri kuita zvokuswera muchidzvinyirana zvinyirana nyoka yemabhuni izvi. Ndopamuchamamira nguo ipapapa, muchadzimamira chete ipapapa. Musafungidzira kuti Mwari uyu Mwari wemapenzi. Ndimwari chaiye chaiye, hasi uyo wenyu wamunofunga imi, Satani wenyu wamunonamata imi. Haana simba pamusoro paMwari. Mwari ndiye muridzi womunhu wese, ndiye akasika munhu, akasika denga nenyika. Mwari akasika chese, kana svosve ramunoona richifamba riya, unotova nenidhi yaakariisira Mwari. Haasiyo kuti mungotoita zisina basa rokutongoti wamafunga munobata sehuku muchiuraya. Muchazvionera pamhino seforya. Mwari uchakutaridzai kuti hamusimi makamuchifungidzira kuti RG waizobva paya. Ima hamuzvizivi nerespect yakanga ainayo pasi rino rese. Kono wangosara, wakangosara, haana kana nezita. But munhu wanga aine zita rakakura, zita rainetsa, raityiwa. Unoziva kuti murume wekuti waiti kana akanzi nhasi ndiye anoadresa kuUnited Nation, kusummit yeUnited Nation, pasi rese rinenge rakateerera, so richida kunzwa kuti kuchanzi kudii nomurume wakakosha zvakadai. Asi zvakafamba sei? Makamuitei? Zvamakaita iye ndo zvamuchaitwa. Zvamuri kuita vana Muzembi izvi ndo zvamuchaitwa. Hamunyari vanhu, makaita sei? Varume vakuru vasinganyari, vanokurwa nhumbi pakazara vana. Ndosaka muchingotambisa mamai magaroko, vakadzi vachingotamba zvinonyadzisira, muripo mese makadaro, makarembera mazinyembe nemafuzi flag. Munhu mukuru akanonyadzisa, anotyisa, anoremekedzeka, unenge achingoona vakadzi vachitamba zvakadaro, musinganyari. Hamunyari nyika yenyu, makaita sei imi vanhu imi? Hamunyari vanhu venyu, makaita sei? Munorespektika sei muchitambisa vakadzi zvinhu zvinonyadzisa kudaro? Zvakaita mutambiro wamunoita vakadzi vachiita, ndo zvakangoita pfungwa dzenyu hadzinyari vanhu. You don't respect people. Kungova kuita ikokuya kwamune muchiita ikokuya, chii chamune muchiita icho chiakitisa makwikwi vakadzi vevanhu, muchivatambisa zvinhu zvakadaro? Munofunga vakadzi vevaya havana vana, havana vazukuru, havana varume? Vana vavo vanoti chinyi? Vakuwasha vavo vanoti chinyi? Muchitambisa, tsiyai tsika iyoyo yekutambisa vakadzi isina kana nebasa rese. Imi vana vamunangarwa, varume vakuru imi, hamunyari, makaita seiko imi? Hamunyari nyika, makaita sei nevanhu vayo? Nyika yedu hamuinyari, munongoinombora nombora pese pese, muchingopedza maminerals, muchitadza kusiyira vana nevazukuru. You think zvimari zvamakaunganidza izvo zvinosvika kupi, zvikozoryiwa nani? Izvo zvinenge zvichingoryiwa nemhuri imwe chete, vachingorya zvisina kana netsika. Maryirwo airi kuitwa nembwa achivhayoei, zvinozotipei? Vana vanozoryei? Vazukuru vacharyei? Ndo pane pfungwa dzedu isu, tinochengetera vazukuru nyika ino. Hari kuna kumwe kwatinozombogona tikasvika tikagara tiriko, tinenge tiriko tiri chinyi panyika yedu iyoyi? Tichizokumbira goridhe, tichizokumbira maplatinum, zai kuzokumbira kuvanhu vakatitorera vachi. Musinganyari nyika, hamunyari nyika yenyu, hamunyari nyika yenyu, hamurespect nevanhu varimo. Munoti muri vana Mwari imi, hamusi vana Mwari imi, munongova vanhu imi mhani. Takakutaura kuti munourawa nemosquito imi zvamuri ipapapo. Musasora muchikongonyara muchinatso kuti masoja akakukomberedzai pane zvaanoita. Kana Mwari akuda zvokuita zvaanoita nemi, hapana kana inhema dzenyu. Munongofa, muchingofa imi, munofa, munourawa nenhunzi idzo. Kwaita korera ikauya kwacho kwamunoti kumadherodhero kwamunogara, kuchirega vanhu vachimwa mvura dzine matuzvi muchivhero, matuzvi ari kuyerera, muchiisira vanhu cyanide kunana Bindura ko, vachifa necyanide, muchingochera goridhe zvisina kana netsika. You think you are so special pamberi paMwari? Muchamama. Muchifungidzira kuti kuda tinotaura izvi, tichitotaura, tichingotaura, tichitaura, totaura takabudirwa. Muchazviona kana muchifungidzira kuti kunyepa. Hamuna kuona example yevamwe venyu 42 vakapera kuti dhu, muchifungidzira kuti iye wakauraya wacho naiye anouraya wacho, achifungidzira kuti haakuendi. Unokuenda uko, hakuna anokosha, hakuna anoera uko. Chero mukapedza kukuya vanhu vavakapedza kukuya vese, muchivauraya, vana Tsvangirai zvavakafa, vakazofa mushure maTsvangirai vangani? Vana Robert havana kutevera. Saka munofungidzira kuti imimi mune muchiti muri chiimo zvamuri kuita izvo, munonatso kuti makatokosha zvokutoita stereki. Toti bwaitatonga kusvika madhongi amera nyanga dzani? Wakamborimedza nyanga iwe dhongi? Wakambomedza dhongi nyanga iwe? Pauri papo unorimedza dhongi nyanga, rigomera dhongi? Kumusha kwenyu kune madhongi anomera nyanga? Kana iwe wadzimera, madhongi achamera nyanga iwe? Kana madhongi wese anoti ZANU PF ichatonga kusvika madhongi amera nyanga, kana iwe watanga wamera nyanga. Kana munhu akambotsvikidza muswe unenge weshindi, ndo pauchazoona kuti zvokwadi dhongi rinomera nyanga. Kana izvo zvisina kumboitika, izvo tisina kuona yenyu miso nenyanga dzenyu, hakuna dhongi rinobuda nyanga. Ende muchapabva musida musingadi kana nguva yaMwari yakwana. Iriko nguva yaMwari. Vaivako vana Sauro vakanga vakaoma musoro, vana Nebhukadhinezari vakanga vakaoma misoro, vakarya nemombe kumapfuro, kurya ndove. Wakagara mwedzi mingani ari mudanga remombe, achigara nemombe? Munofungidzira kuti izvozvo zvakangoitirwa iyeye chete angaitira vanhu utsinye? You think vanhu ivavo ndo vakanga vachingonzi ndevamwari chete, vamwe vese Mwari wakavaignora, wakavasiya? Vanhu variko, vanhu variko, variko ivavo vamuri kuona nango vari varombo vakaita sei, vanhu vaMwari. Don't tamper around nevanhu vaMwari. Kuchema kwavo kunonzwikwa naMwari, kuchema kwedu kuri kunzwikwa naMwari. Very soon Zvese zvamakapulana makazvipulana, hapana chichabuda. Inhema dzenyu, muchazviona. Mwari, muchida musingadi, God shall punish you. Kill me, let me alive, you shall die also. You shall see the punishment of God upon you. Muchaiona nhamo nemhuri dzenyu dzamuri kudai kusiyira ngozi dzisingaperi. Ingozi ngani dzine vana venyu vamuchasiyira? You think zvinongorova zvakadaro nokuti makazoreimi, makazora perfume? Oda kunyepa uko. Tati ngozi dzamuri kusiyira vana nemi vakomana imi masiya iwo munotsvikidza tsvikidza zvimatai, mutaze kutoti munoshamisira. Muri kusiyira mhuri dzenyu ngozi. Musafungidza zvinopera zvakadai izvi. Munofa nemi muchifa muchisiyira vana ngozi. Vamwe vanofa vachiita basa rokusiyira upfumi hwavo vanhu hwakanaka, vana vachisara vachinjoya upfumi hwemadzibaba avo. Imi venyu vane vachisara vachinjoya ngozi dzamune makavasiyira. If you think I'm joking, you shall look down muriko kumusoroko, muchimuka muchiona vana vachipembera, muita mufamily one muchiita mapenzi anotyisa. Musafungidza kuti tine godo nemi vana Tagwirei, imi vana Chivhayo. We are not jealous of you, never. Hatimbofi takaita jealousy. Kana muchifungidza kuti munoitirwa jealousy, why vana Masiyiwa vasingataurwi nezvemari dzavo? Kana vanhu maZimbabweans asingadi kuona vanhu vakapfuma, vanhu vakapfuma variko, vakangogara varimomo, hapana waunombonzwa achitaurwa nezvake nokuipa kwake nemadyiro anoita mari yake. Hapana anovateverera because ndeyake. Iyi ndeyedu yamuri kudya, ndosaka muchinzwa chichikutevererai, ndosaka muchinzwa achitaura. Musaona sekuti tine godo nemi. Toita godo nemi pakuti chii? Kana waropafadzwa naMwari wake, unenge waropafadzwa. Izvi hazvisi zveropafadzo izvi, muchazvionera pamhino seforya. Hatinei nemi isu vana Chivhayo. Dei muchirya mari dzenyu, pataikona kusvina mari yenyika kusvika masvina nemasoja, kusvika vafamba vachinzwisa tsitsi. Makamboiona kupi army yakaita sei kuZimbabwe imi, inofamba nemota inopushwa? Kwakuti hezvo, kwaita hondo uko, mhanyirai kune makanzi kwaonekwa vavengi, vombotanga vapusha mota. Ko kana vasvika ikoko wodii? Vodzima, vozodii? Hamunyari nyika yenyu, hamene kuti makaita sei zvachose. Hamunyari nyika yenyu. Kana misemi baba imi, hamuna maqualities okutonga nyika imi. Ndiurayei, ndivengei, ndiitei sei, but you shall also die. Iko zvino pamuri papo muri mutano, saka muchaurawa nepfuti. Kana dei vanhu vachingonzi vanourawa nepfuti, muchafa kufa rufu muchisiyira vana nhamo. Vese vamuri kuona vari kumininika minga vaita vachaita mapenzi ayo anomanya nematowns, mastreets avari kumhanya nemota iko zvino, ndo avachateedza vachimanya netsoka vasina nhumbi nemadhende akabvaruka. Mari yese iyoyo yakanga iripo ichingovapo, asi vana vachipenga. Kuita team up, kuita team up yokuita team up, mukadzi nevana nemadzibaba acho, vana Tagwirei, kutobuda nemukadzi mese, kushaya kuzorora, mukadzi achigona, uchigona kuzorora uko muchiita basa rokuminika minika, muchibira nyika ino mari, muchifungidza zvinorova zvakadaro. Muchazvionera pamhino seforya.